Well, thank you so much for joining us. This is the Gaza Empire Freestyle Sessions. And as usual, we'll bring you the artists from all parts of the country. Now, today, we have the king of Zim Dancehall. That's what I call him. He's the conquering lion when it comes to Zim Dancehall music. He has conquered not only Zimbabwe, but he's also traveled regionally and internationally. Let me take this opportunity to introduce this music icon, Soldier Love. Thank you so much for joining us. Greetings to you people. Greetings to you, Oscar Pambuka. Mulisei Mageto Youths. Midechi Baba Baba. On the place. Ngwendeza. Ngwenjere. Now, Ngoya Rebesa, King. Musuru kubatika. Murubatika hapo ne hapo. What's happening to Soldier Love? A lot is happening to Soldier Love. Financially, physically, mentally. A lot is happening to Soldier Love, but I'm still here. I'm live and kicking. I just have to face whatever that's going on. I have to face. Those requests, corona. Now, talking about Corona Yamataure, what's your word to the people? And as far as Corona is concerned, you are an icon. My word to the people is just follow. That's what's on the ground. So we have to do what we have to do. Now, a lot of viewers outside there very hungry for Soldier Love. Wakawanda, Rugimba Mangoma, and I was going to what Trump say. Now the king is here, and the kingdom Mutimbo Batira and Wakawanda. What should one do? Nyezi mdanzo kutanya sobudirira. Nyezi mdanzo, one, I think munanofana kumboita zvebasa. Aizia, kana nchitukuita zvebasa ndokuti chitayo mabeta artist. Kutazwa nazvo zvaana Soldier handitika zvevanhu vari nguva chinzakaipa chichichi mangwana zvakazodai. Saka ndingoti vari kuona vanoona vanzwa magitara yatichitanga kumaita tichipinda maari vamanzwa zvakanaka vazviona zvakashata vazviona. You know what's right and what's not right. Teedzerai zvakanaka zvakashata musateedzera. And you know what, viewers, before the interview, Soldier Love was talking to the director of this program, Elder Gaza, and the Elder Gaza ended up loosen out my heart. Right. Paneza share the majority of Zimbabweans. Yeah, man. Chandoda share nevanhu ndechekuti time is precious. Life is precious. Don't waste it. Hapana zvakawanda zvandogona kutaura. But mashoko iwayo anoreva kuti upenyu hwakakosha. Kanguva kamawana kashandisei. Unoziva ndikakuudza kuti ndadya mari pazvinhu zvandaita. But pamwe pandakamira ndinei. Ndogona kudhiniwa. Ndogona kuboila musoro. Ndogona kuputika. Ndogona kushuwira kuti mina ndidzokere 2015 kana 2014. Vanhu vese vasati vakuenza kuziva zvakawanda zviro ndakapenga. Ndisingaisi mari yangu inonzi iko iri kutaurwa mazuva ano iyoyo unoiziva. Asi takutaura zveizvozvo zvedu but tongoti it's part of it. Yes. Zvimwe zvacho zvinounza zvinhu ipapo. But ndangoti unonzwisa ngoti don't lose it. Don't lose yourself. Aizia, self-control. Control yourself. Mageto Youths kunyanya. Pane pamwe pokuti unenge wakufila unge ndinonzi Zim Dancehall yacho. Boze ndakakwana kutaurira kuti hapana anokumisa. Mwanzwa? But still hapana anokumisa but uri kuitei. Mwanzwa mpanongo. Dauti munhu wese achaita zvachaita. Aizia, chero ukanzi waroora, tanga wafunga kuti waroorerei. Your messages are so deep. They are very, very spiritual. What motivates you, Soldier Love? What motivates me is just natural things that I come across in life. Zvinhu zvandinotosangana nazvo day in day out. Handonzwe Mwari unzi kuna Mwari akamutsa vanhu mapofu uko chichichi. Wozozaina vanhu vanoti ane drugging. Vanoti ndakadhakwa last number chichichi. Are you a druggie? In their eyes maybe. But I'm not a druggie. I'm human. Yes, sir. But I can be spaced up as mission. So I can lose it. No, chikweta kunge ndiri kutopenga.
nongoti mogo padikidiki mogo padikidiki mogo padikidiki mogo wakungoita unge munhu anogara achimbofunga mogo because une tunhu twako twakuita zvandati zoni tumakadzi twedutu tunoda kutambwa tichiziva kuti mangwana. Message yangu ndeyengoti chero kanzi ndara kana unzi number 1 kana number 10, just think about tomorrow. Now, the day before yesterday as well, and today, I saw you at Gaza. What's your relationship with Gaza Empire Records? And relationship I pended 1, I tangi 2, I paid 3. On this, because zakatoitika kudhara aiziva ndakatosenganiswa navo masenganisirwo atakaitwa naMwari. Zvatinogonerana tinoziva zvandinovatadzira ndotozviziva pamwe ndaisaziva pakuti pamwe ndakuziva kana kuti handizive but ndati zvatinotadzirana nezvatinogonerana vanhu zvakawanda. Ipapa ndoona kuita 9 years ndisina kumbobvira ndauya but pane dhiri randogona kuzunguirika ndaita sei ndangouyawo wedza ndiri kufara kana kuti handisi but havatadze kunditambira kuti ndatouya osine ndatouya padheni pandakatombogara ndimukoma vandakatombogara navo pane imwe time chero hazvo pazvakaita kunge ndaita zvandakuita ndakanga ndichitoenda ndichida besa ladha rangu ndichienda nekuti munhu agara nerodhi yake. Yes, man. But atida kutarisa kuti ndakaitirwei kana kuti ndakaitei. Ndangoti panenge patori nezvaitwa whether zvakanaka kana zvakashata. Mwana anogona kusangana pahondo nokutoziyana kwavanoita sei wanoita. Saka mukasanganiswa nechakanaka chiro pakazoita chakaipa kana chii matosangana. Now, I've just been reading reports. Last week, ndaiverenga hangu rimwe newspaper nditaura hangu zita, and I came across an article which said the relationship between Soldier Love and Super Youth is dented. Apasina relationship ipapo. Is that true? Yeah, it's true. Kune vanhu vemanewspaper. Ipapa marume zurani last week but one last month ndikaba. Ane accident chakatoitika kuti. But unozondona kuti pepa yemomoka. Ndakatomira ndakadaza kuti kachagwa kachiri. Mawenike. But zvatokura. Nasi supaite chichi bangwa chinetana chichi mangwana. My youth. My father. Saka kana vanhu mumba chaimo chero vanodanana vacho rudo rwechokwadi rwacho anga baba namai pane muzivo kutoti munototukana kana kutoita sei weza tingazowirirani kapesa pane pandinofanira kutomboita unge ndadhiniwa neyaitika ipapo iye utomboita unge adhiniwa neyaita sei because tese tiri vanhu tine mafeelings totadzirana tinogonerana. But ingori nyaya ingoti panogonekwa chete tinotaura nzeve but panotadzwa ndipo patinogona kutaura chete. Zvasaka zvagara zviripo. Inini wacho ndine marongo andinge ndatoitawo futi ipapo andandiri right andati iye ari right ndati ininiwo futi chese samwe. Saka vanhu kazhinji maona zvamaita zvimukoma mandibvunza ndakaonawo pepa chi asi ndini ndikudza akana ini pepa ndeverenga sekuti pandotoshandisa makuwa akatofamba vanhu vakatonzi tatoa vanasato day 13 here kana 12 amene idea yaniko 18 amen titese corona tikungonamata kuti Mwari corona iyo ndi busy kufunga super youth nechibaba vakutodai kuti Mwari anochinzwa nepapo iyo kusapota imwe hondo yaukuda kuti itomuka uso. Now, corona has affected most people, not in Africa alone, in Asia, in the entire world. Now, ku business renyu manje, what's the strategy now ninyaya corona? Inini zvamuda kutaura chokwadi, business or no business, ngatinamatire corona. Haisi yevanhu vanoita mabusiness chete chero vasingaimbi
chera ninga angombirira ngono wamwe aita zvaro kuti anakapa chata onondo saka corona ihondo yemunhu wese handingati zoni kungwara kwangu kana kwedu kana kwemazimbabwenzi kuti corona haisi kurwa maroera iri kuita kuitaly uzanzi uri kuona handisi kuwanza zva ndinongotaura kuti hanzi inodawo matemperature inenge ari kuma30 chakadari ikwaya 26 china mbiri ndozvandaziva kuti kamati chaizvaizwa ndozomati chaizvaizwa kunzondola corona kuona gonye racho ringe madora kuno kuafrica tinokakutorisana but handisi kuti torai zvinhu zvifani ndikutaura gonye randakaona rasvinwa mumwe munhu ndakangoti dai ranga ri kuafrica chaizvo nonambi yangu vaitora makonye emuti aya vakutoona kuti makonye ari pavanhu aya andokutaura vaiwana zvekuisa movheni nekunyakuita soutazi waizi but inhamo yatinayo maziva hatingati tingafare vanhu vachitoita sei vachiparara vamwe vanofara varipo vanoti vachiona so vanhu vachiva so vanofara asi ndivo vane mweya yakaipa ka isusuwo chero mukati tine mweya yakaipa kana kuti zvamataura tisipo asi nemuzita rajesu corona inotonamatirawo kuti dai zvaibvira dai ngoma yasoja level 1 ichirapa corona maitumira kuchina nekuitaly pasina kuti World Health Organization gongarini zvangu but hapana kazaniyerisi taigona kuita munana taingobvisa c toisa p yatoporonaka tongoisa pakati zvapera. Now, if you're just joining us, we also have a WhatsApp platform. You can get in touch on the number appearing on your screen. Remember, this is Gaza Empire TV, and we always bring stars on this platform. Now, talking about your comments, there's a comment from James. Anzi Oscar, please ask Soja Love Kuti, as a dance like the way you used to do so Magata Pasting Pepe and Stasua. What's your comment? Yes, ndikutoziva kuti vakawanda vari kuda futi raundi 2 ninye tumadhuzi netumadhonsika tumabhisi wogowo but inini zvangu handina musi kana zuva kana kuti mangwana kana kuti ndisinogeza dzatouya ikatoporisha kana ukanzi wandiporisha wandiporisha bandautaurira kuti undiporishe uyaonesani bili first utangode kiwi second utangode nugget ichitera wozoti chi vanish what finish kaenda saka ku part 1 apa zvakangopera pasina decision. Inini ndiri kuti ready musazofunga kuti takararaka tikudaonaso zvamuri kutoda kuimba tikutozviziva asi kukwata izvi tinazo futi zvekutokupindurai kana maimba kudzara kuti kusaiko mune bhoti inochina tokutaurira kuti handiwakadituka pana handinakina tongodaira mubvunzo madairiro atiri kuita nekuti magitari wanzwa usade magitari kana chifaya chete nepauri kunzi hazvisi kuita se ipapa apa usakungoti handina kuti mangoma tanda kutolonchaka ipapo but mumwe munhu ukamubvunza ndokutati hasi kuimba kopotato anozonzi handisi kuda hangu handisi kuti ndakadziya kudarika iye ndikuti kuna vamwe vanhu vandoimba vachiri kuimba asi hamusi kutomboziva kuti chi vachiri kuimba. Inini ndini musuno ndakapuwa hanzi dzinoziko pamaanozimaawadzi ona ndikatodza kude awadzi yenyu ndikatoona wosiya ndiri kupenga zvangu bati mangoma ari kurira zvawo still mwari ndokutendai kupenga ndiri kupenga sibasa rangu ndinongoita sei more appetite nongoita opanda kwanisa ipapo vasingapengi votonzi havasi makingi vari kupenga ndivo vaita kingi
Ukudanza. And this is not the first time, eh? And this is not the last time. Right, 2 more questions for the king of Sim Danso before he goes and gives us maybe 2 freestyle sessions because of Wanda Mdagonzwa from the king. King, muchine one love here, Mangomo. Ndikada kuudza kuti hamusina one love ndiri kunyika. Varimo vari kutozviita zvichita zvichifamba. Iriko one love voice kana kuchiitwa song na Freeman namacheso. Yotoita chi? Hit song. Musade kuti nditi hakuna one love nekuti handina ngoma iri kurira kudaro. Handiti chiraundi ichi chamboendawo kutendera savatsi. Saka one love iriko mangoma vanogona vari kutomaita. Handimborwadziwi nekuti niniwo hazvisi kunyatso fire steric maitirana ichingoita pesa because of time. Handisi mwari. Dai ndiri mwari ka ndaida kungoita kunge Cristiano Ronaldo kana Messi kuti pesi pana kuti yes. Now, your last words to the viewers. I know you inspire a lot of people regionally and internationally. What are your last words to the viewers? My last words to the viewers is have a blessed Easter and remember that Jesus Christ died for you. He died for your sins, for our sins. And learn to love one another and love the next person the way you love yourself, because I think if we love each other there won't be hiccups. Hapana anowandisira mumwe kuti chakati kuonechi tine rudo unondiudza kuti munini wangu wakatsika moto. Paine rudo ndinokuudza kuti mukoma wangu ndakakubira ifoni yenyu nezuro. Paine rudo handitokubirei futi foni yenyu. Ndio ndokuudza kuti mukoma wangu ndinofarira foni inenge iyi. Saka I think message yangu kuvanhu handina hangu chandoziya. Bhaibheri handiriziye. Skuru hapana. But nyaya yangu ndeyekuti love one another. Love your neighbor, the way you love yourself. Anditi ndongoona kunge tikadaro hapana anomboita zvakaipa. Hapana anombosiya mumwe achidhomoka. Saka freestyle yandada kungoimba zvangu ndeyongoti pamwe pachaita bepa rauchatenga upa waverenga upa wangasinzisa uya ari kupenga ndini ndaimbouya muchitonditi akapenga hapachaike vamwe vanhu vatakakuvenga vamwe vari kuti mukadzi wake ndakanyenga mumwe ari kuti aneka hunhu ngekupenga mumwe ari kuda vakomana baye nemapanga mumwe ari kugaira kuti yenira kun'anga mumwe profita mumwe anogaira kuti zvinhu zvichaita mumwe abvungira kuti nchangomuka ndakaneta pavakandivheta vamwe vedu vakanditeta vanotondireta vamwe vanotanga kungodona mumakamera ndopodouna nchivabatira chifanira usina zvaunotanga kundipomera ndopochauna kuti vachandondifomera kana ndaimba ngoma dzangu nchivakremera ndavaremera ndopochauna vandirambira hati mude pano ngachibva pano ive mfanasano vakutaura unge kano asarisi firimu inzwai nini zviri kutoitika ende musambokanuka funga ndisi kubatika ndisikuda kukundika ina ndimbofunika pasandimbokunzika ndozvimadhodhodhodhodho baba dhodho ndini ndozvimadhodhodhodhodho baba dhodho don't like this.